Tabvako kuPretoria ndazoita wangu munyama wokukurumidza kubvapo nenyaya yaitika kumusha uko. Ndiri munzira kuenda kumusha, ndarwarirwawo nomwana ndikatosvika pakuti muendesei kuna dhokta motora picture yemishonga inenge yanyorwa nadhokta wacho, then monditumira ini ndotenga mishonga yakuno kwainenge iri nani uye kwainowanikwa zviri nyore, ndobva ndaenda nayo kumusha. Saka ndazokurumidza kubva, handina kuzoona zvakanyatsoperera. Last time inga tisina idea yekuti tinopasvika sei paya. MuSouth Africa munomuziva kuti unenge uchingofambawo uchingotyira nerwako nokuda kwezvimatsotsi zvakawandako. Saka mamai nevasikana vanda ndinavo ndazongova kuti inini ini ndaakumhanya kuinda. Kana muchikwanisa kuprosidhawo muchiinda, endai, nokuti mafoni akarara achingorira madeko kuti mwana haasi kunzwa zvakanaka. Comrade Saruwaka, ndanga ndine shungu dzokuti pamwe ndingadai ndakuonai nhasi, ndanga ndine shungu dzokuda kukuonai nokuona mamwe macomrades ari mukati umo, kuti tizivane, kuti tigoonana nokugara tichipanana macontacts, nokuti pane dzimwe nyaya dzatinenge tisingafanikisa pazvivhitivhiti, nokuti muvengi anobva akurumidza kukachukira nyaya dzedu dzobva dzaryiwa nomuchenje dzisati dzasvika. Hazvina kunaka kuti uchivaka imba yemapango iya yataivaka kudhara, kana kuti uchivaka chirugu uchingodzimika matanda apa obva atanga kumunywa iwe usati wazomboisa nerufu yacho. Unenge wafanana nebhasikiti ratizirayi rinoti uku uri kuruka uku richirudunurwa. Saka nyaya dzedu, Comrade Saruwaka, ndakakukumbirai nezuro kana dei makanzwa nyaya yangu, kuti ngatirambei isu takatsikirira nyaya yehealth. Iyi nyaya haina kufanana netsikidzi dzinowanikwa kuMbare dzokuti tinoti ndezvekuMbare vachashingirirawo vachifirita vachirara, kana kuti korera yaonekwa kuchitungwiza yekuti tinoti vachaitawo utsanana variko vachioneka. Urwere hunouya huchivinga munhu wese, urwere hunouya huchibata pese, hapana anosiyiwa. Tine mapofu nezvirema, vamwe vasingagoni vanorarama nokukumbira vari pamastreets, vachirarama vachikumbira vari mumastreets imomo. Kurwara kunongouya vanenge vachizoda mari zviri agent, zvokuti hazvizodi munhu anondomirira mari yokukumbira. Nguva yokuenda kustreet inenge isipo. Kana warwara ari manheru unenge uchifanira kumuka uchienda kuchipatara wondorapwa. But kana manje uchizomirira mari yokuwana uri mustreet nokuti uri chirema, kana kuti uri mustreet nokuti uri bofu, ndokutofa kwacho, ndo zvatiri kutoreva izvozvo. Saka Comrade Saruwaka nemi mese vari pamberi vanoronga, I am very sorry, I am very painful kuti ndatadza kukuonai nhasi, because ndanga ndine shungu dzokuti kana ndakuonai mundipewo contact yenyu, then togoenda tichibetserana mukati umu, tichienda. Comrade Saruwaka, ngatiinde mberi. Kana message iyi ichikwana kusvika kuna Mudharageza, ngatimbomirai. Hatisi kureva kuti taakukurirwa bodo, but ngatimbofokasai nenyaya yehealth, so that munhu wese anokwanisa kubuda pasi panze achifamba akasimudza plakati rake. World itione, nokuti muworld mune vamwe vanhu vane tsitsi vanogona kuzotikasira kutigama pamberi apa. Varume ava handioni paine chinobuda. Munonzwa vachitaura, uyu mupfanhanga ari kuyouth uyu achitaura zvake, ari kuyouth uyu achitaura zvokuti ndakazoenda kuchipatara ndikadai. Uku ndokwandinotini kwandiri kutumwa kunzi inda unotaura zvinhu zviri kupisa mazuva ano pasocial media ndezvei. Saka iwe enda ungonotaura zvinoita sekuti government ine payakuda inenge yakuzviona, so that vanhu vanorelaxa vofungidzira kuti vana baba vane zvavari kuronga, yeti baba vakatorara hope vachitofosa hope chaidzo.
dzokurara hope, munodziziva hope dzokurara hope dzomunhu wakadhakwa, unenge achitofuza hope chaidzo chaidzo dzababa Noah dzokuti vakarara kusvika vana vaonerera. Ndo hope dzinorarwa nemadhara edu. Havarari vachitozomuka kana vanenge vakatorara, as long as ivo varya vakaguta nemhuri dzavo, vanenge vakutoda chaungatoita kuwedzera kuvhima vanhu vari kurarama vanenge vachichema vachona ivo. Ukangochema chete wotovhimwa. Saka kana tikamira tikaenda tese, une chirema chake ngaachitore newheelchair yacho chifambe chipinde mustreet, une bofu rake ngaaribate mudonzvo afambe naro iye pamberi, bofu richisanga riri mumashure, kuitira kuti zvioneke kuti isusu tiri kuchema nenyaya yemishonga. Mishonga hatina munyika, zvipatara hazvina chinhu, zviri kufa, zvakafa zvipatara. Kana ndichikutaurira izvezvi ndiri kutaurira nyaya yomwana wangu kuti waenda pakliniki, ndinobva kuBasil Bridge uku ndokwandiri kutoenda izvezvi. Kana vacho vanoda kurakasha vachiona sokuti zvandiri kutaura izvi kutaura rabishi, vanoda kundigura muromo sezvavakaita munin'ina wangu nyoka yemabhunu vakamurova. Uyai mundirove ndiriko kuBasil Bridge. PaBasil Bridge handimbovandi nokuti takagara tichitombomanya, takatombomanya, kwete imi hamuna zvamuri kumhanya imi. Kwaiuya zvikopokopo zvichiuya kuchiuya zvataiti zvimavhamba, munozviziva imi kana makanga mazvarwa, vakanga vazvarwa vanozviziva. Ava vana vamunangarwa hatingavaudzi nezvezvikopokopo nemavhamba nemadhakota, nokuti vakanga vasipo, vakanga vari kuMozambique uko, havana chavakaona, hondo havana kuiona. Isu takazviona zvikarara mumasango, tichisvika uchirara utozoona kuti pawanga wakarara, wakasvika ukarara pasaidi, nyoka ikatozobvapo yaona kuti baba ava kana kuti mai ava havasi kundiona. Mwari vanozotaura voti, vanotaura netsuma vanotaura kuti njodzi hadziiti mbiri. Tinenge tabuda mudzimba tichitiza mapurveya achinzi auya ari kwakati, ari kurova raini rokwakati. Imi motobuda mudzimba mondorara chero pamarara. Ukaenda kugomo, takasingarari kugomo nokuti masoja achiuya waindorara mugomo. Saka maingorara pakati pasina kana chinhu mumakura imomo, muchirara tichitambura. Saka zvatingazombotyi nhasi kuti tanzi vanhu vaya vanorova, vanopwanya, vanouraya. Rova henyu, asi nemiwo takataurirwa navachiwenga profeti kuti nyaya iyi iri kumunhu wese. Saka haisi nyaya yekuti tingazoita toti chiri kuita revolution, geza revolution. Aiwa, ngatiendei takanangana nenyaya yehealth yedu kuti tibude munhu wese, nokuti wese ari muZANU-PF, wese ari muCC, wese ari mubato ripi zvaro, nevasina bato ravanotsigira. Inyaya inotongouya kwauri chete, kurwara kuchauya. Hazvina kufanira kunaka kuti vanhu vati kana varwara vanotora bhazi voenda kuSouth Africa. Vamwe vakafira mubhazi, kana musina kuzvinzwa, kune vakafira mubhazi vachida kuuya, vasvika kwaNgundu kuya, bhazi ndobva ratombonzi chimirai panapa, murwere uyu wanyanyisa, kwakutoburusa, kwakutotandadzira parodhi. Zviseko zvimwe zvinorwadza, zviseko zvimwe zvokuti varume ava havana kana tsitsi. Dei vaine tsitsi vangadai nhasi vana Chivhayo vasingabvisi mari dzakawanda kudaro vachipa family imwe chete, asi vanhu vachichema mishonga. Kana kuti uti isatanism here yagara vanhu, yokuti munhu unonzwa vanhu vachichema kudai but you are happy nokufa kwevanhu, hauna basa nazvo, unotoita zvako zveleisure. Musi uwoyo ndo musi wanotoenda kuJoy chaizvo panext door penyu, vamwe vachichema kuti isusu panotafirwa. Iwo unototora ziredhiyo rako wobudisa panze woridza. Ndotapidzana Chivhayo idzi, nokuti vanhu vanochema kuti taakuchema, tiri kuchema panapa pafiwa, pafa vanhu vaviri, kwaita accident. Iye ndo paanobudisa zispika rake panze otoridza achimwa doro akagara pavharanda, vamwe vachichemapo vachitotadza kunzwanana zvavangataura. Nenext door yake iri mumadziro chaiyo, kwete dzimba dzokumayadhi, dzimba high density uku, kwokuti unenge makabatana dzimba muita sokuti uchanzwa zvinotaurwa museri member. Iye unenge achiridza ziredhiyo rake, vamwe vachichema. Ndotaipidzana Chivhayo idzi. Haana kana tsitsi, vanhu vasina kana tsitsi haungagoni kunzwisisa kuti unofungei kana kuti unoonei. Yes of course, vakataura president vakati mari ndeyako. Isu hatizvirambi nokuti takaudzwa nemunhu mukuru anoremekedzeka, chairman weSADC, kuti mari iyoyo ndeyako, unorya paunoidira. But hezvo kamuningira tinongoti itawo mwoyo womunhu ubatsirewo nyika, instead ubatsire one family. Mari iri kudiwa yandakanzwa ichitaurwa kunzi vakagarira pasi vachiti vanoda kuti mari iyoyo ibatwe kudzifuel kunei. Imari shomanene yekuti kana iwe nemari yauinayo yauri kupa vanhu,
ukapa nyika yese vanhu vachakubhiga zvokuti kana nango ukazoda kukambina zvauri kudai kufamba neconvoy yamudhara mazuva ano ukatongozoda kukambena vanhu vanokutongoti aiwa uyu une tsitsi, asi hazvizogoni kuti vanhu vange vachizokufarira kana kuti vanhu vafungidzire kuti tingazotongwa kana kunge uchizokuona uchifamba tigokufarira. Wanga uchambobhigwa chose vanhu vachitongoti vakanzwa kuti Chivhayo wauya vanomanyira kundopiwa mari, but iko zvinezvi vakungomanyiravo nokuti kune vamwe vasina njere wekuti mwana chipa next door chisina direction, cho chikangoona pa next door vachena vapfeka vachida kuenda kwavanozviindira chotochemera kuendawo achizivi kuti kunoendwa ndepi. Ndio imwe type yevanhu vatinawo vasara vari kufarira vanhu vakaita sewe munin'ina. Vanhu vaya vagara vanongoti vakatongoona chavaona vanotongochida, hazvinei kuti chakashata kana kuti vanoti chabvepi chiri kubva mumaoko akaita sei. Ndo vanhu vakafanana naizvozvo zvauriwe vanoda izvozvo zvauri izvozvo. Saka varume vakadzi nevarume, nyaya iri kuparidzwa pano haisi nyaya yekuti tisusu tinotaura kuti pano munhu anoda kundorova munhu kana kuti tiri kudaidzira kuti president ngavabve. Kune vanoti president ngavarambe varipo 2030 pamberi nayo, nevanoti president ngavabve pasine 2030. Tese tiri munyika inei tinongova mu1 basket, tiri mutswanda imwe chete. Ngatingozivai kuti kana unononga unoda kurya ononga, kana ari mamengo akaiswa mudengu rimwe chete unononga unongononga ese, unongoketa mengo raada achitora achipa. Ndo zvakaita rufu, tiri mudengu rimwe chete. Rufu kana rwouya runongouya nourwere, kana huchiuya hunongouya huchiuya huchinonga zviri mudengu nokuti tiri munyika imwe chete. Saka ngatisumukei sevanhu kusvika vatiudza kuti chii chavaronga, kwete kuti chavakuita, kwete kuti chavaronga chokuti tinozonzi aiwa nyaya yatasara nayo iko zvinezvi toda kuti tigozoti tandodai tonotora mari pakati tozodai. Mari vanayo, mari haina kumbogara yakashota muno muZimbabwe, nokuti kana vamwe vanhu vachitambisa mari kudai tichinzwa kuti kune vamwe vanhu vanotambisa mari vanatagwirei mari vanoita dzokutambisa, ndio watakanzwa kuti wakatopiwa mukana wekambani yake inoita zvemapiritsi iyoyo, ndiyo watakanzwa kuti wakapiwa kambani iyoyo kuti apiwe tenda iyoyo kunge achizosuplya mishonga muZimbabwe. Atiri kuti no, izvi ndo zvatiri kuti no kwazviri, because tinenge takuita zvokutenga. Isi tiri kuda mishonga yakachipa, kwete yako yaunozongoisa makapu yokupenga yokuti unge uchizoita mari dzakawanda. Iwo hauzombofa wakada kuti sakada kuti uzotitonga, because ndio umwe wevanhu vasina tsitsi nevanhu, ndio umwe wevanhu vakashaya kana tsitsi nearmy, ukasvika pakutora army kuitora makambani zayo vachisara vachipusha zvimota. Ko zvino kangobira bhodha, pandatobira bhodha kudai ukaona mota yemusoja unoita soutsamwa ukada kuita songo uchangorowa pasi chaipo chaipo, nokuti zvatinenge tichiona kuSouth Africa uko hazvifaniri kuti tizenge tichiona zvinhu zvakadaro togoti zviri kuitika munyika yedu. Saka vasini kuona sokutoti pamwe isu tiri kutamba tichiita zvokuita zvomuzerere. Ngatigarei hedu, asi tese tiri kuchema. Ndiri kuudza kuti izvezvi ndichitaura kudai ndatesa mauyu musecho yangu, mapiritsi omwana wangu kutobva nawo kuno kuZimbabwe. Hazvirevi kuti kuZimbabwe hawako ariko mapiritsi, but anenge achidhura because mafamasi acho kanzwa mari dzavari kudaidzira dzinorwadza. Apa ndichatoshingira kuti nhasi ndirari ndakuBezel Bridge at all cost, ndacrossa border manje ndakuinda kuBezel Bridge kundoita kuti mwana wangu aone kuwana medication, arapwe, ararame. Zvinorwadza. Haisi nyaya yokuti vanhu vaswera vachiita propaganda nayo yokuti vanototaura kuti hakuna zvinhu zvakadaro muZimbabwe. Ndakanzwa kuti Minister of Health vakataura and Child Welfare vakatotaura vachitoti ndo anonzi manyepo chaiwo muZimbabwe hamuna zvinhu zvakadaro. Vanhu ivavo vanotaridza kuti paari haana kana kutozombofa akasumuka musi akaenda muchipatara chomunhu. Kana akarwara unotowana dhokta wake unomurapa nefamasi yake yaanotenga idzo dzanatagwire idzi, ndoko vanenge vachitotenga kuti vagoziva kuti kuchipatara kwakamira sei, because with common sense nomunhu anofunga ari iye anenge akamiririra department rechipatara rehealth agotaura kuti uye unoti inhema manyepo muZimbabwe hamuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro sei vanhu vachirara pasi pamibhedha isina kana nemetress, vanhu vachirara pasi panotonhora. Iko zvino kwakutonhora vanhu vanosongopedzisira vafa kunyange nguva yekufa yanga isina kukwana, because unenge asina kubatwa zvakanaka. Manesi haachadi zvokurapa vanhu vachibata vanhu vanorwara nokuvanesa, because havasi kupiwa mari yacho. America yakakata zvese, vanhu vakuswera
richipiwa mabhondi ega. Mabhondi hakuna kwarinotenga bhondi. Tanzwa izvozvizvi mumwe achibuda achitaura pane imwe group yandaowana apa yandati ndichipindawo muno, hamene wandiedha kuti ndiani yanga ichitaura nezvokuti kune wakabva kuchipata wakaenda kunoona shamwari yake kwana Mutokoko, ndobva asvika ikoko ndokuwana kuti shamwari yake yanga avinga, yanga yakarara ichitonhorwa pasina machira, yakarara pamubhedha usina metiresi, chingova bhesi chete. Akatozopedzisira aenda kunotsvaka jira kumba kuya naro kupamwe wake kuti ararame zvakanaka. Vamwe urwere hunotivinga tiri kure nemisha, unenge uri kure nokumusha kwako kune hama dzako chaidzo, unotongoti wawanga uchiwirirana naye makerani iyeye, kana kuti shamwari yawanga uchisangana nayo naye kumabasa kwaunenge uchingwavha ndiye anozoona kuti wodini. Saka hungava upenyu here vakomana kana tichinga takadai tichibatana nenzira dzakadai. Kana tikataura nguva zhinji munowanzokomblena muchiti muri kupopota, saka tizogoni kudavira zvamune muchitaura. Tinokumbirawo kuti muve nepatience, mungonongawo mapoints ezvatinenge tichitaura mukupopota imomo. Munonga mapoints anenge aine zvaanoreva zvinobatika, mopindura iwayo pazvivhitivhiti. Ava vanhu vane zvivhitivhiti vanavo mudzimba menyu, vana vamai venyu, vana baba venyu, vazukuru. Hapana usina ukama nomumwe muZimbabwe, because kana musina ukama kwamakasangana kuti hamuna kubarwa kumhuri imwe chete, munosangana kwamune makaroorerana. Mukoma wangu wakazorora kwanhingi, akaroora munhu anoira masivanda, saka inini neniwo ndatova mukwasha kwamasivanda, nemi makaroora kwamasivanda, saka muri baba mukuru. Saka hakuna pasina ukama, hapana asina hama yake muZimbabwe. Saka ndozvatiri kureva kuti hamungazogoni kutya kutaura pazvivhitivhiti zvanarumbi, zvivhitivhiti zvana vana chimhama. Ndatozonzwa kuti vari kuda kunetsana zvisingaiti nenyaya yekushaya zvokunyora. Kana vanhu vashaya zvokunyora, kana vashaya zvokupublisha, vanosvika pakuda kuti agoita iye nyaya, agopinda anotanga nyaya yacho naiyeye agozvitora achiita nyaya yacho, obva azozvipublisha iye, azvinyora, azviisa futi pasocial media. Saka kana mukatoendawo kwavari vanowana zvokuita, vogara vari occupied, havazotukani. Tinozviziva zvedu kuti haiwa makupimana kwemajirafu, kumira akatarisa divi rimwe achirovana nemusoro, ndokurwa kwawo hatingazviteedzeri zvevanhukadzi. Ngavaite vachinzwirana tsitsi. Iwe chimama, sori mwana wangu, kana wakatukwa chigadzirisa naye nomumwe wako, munzwanane muwirirane, chiregai kuendesana kwawasvika ikoko. Wamunhu mukuru iwe, uye basa rako raunoita harizi iroro kuswera uchiti uya public figure. Iwe chimama, hauzvidi kuti uzoswera uchingoswera uchiverengwa. Handiti unoona kuti iwe ndiwe unenge uchifanira kunyora nyaya dzacho, wozonyorwa zvogobuda here? Hazvizobudi. Chinzwira munin'ina wako tsitsi. Muri vatorwa kwamuri ukoko, muri vatorwa kwamuri kunoku kuSouth Africa. Maakudai futi monetsana muri vatorwa, maakutopa business maloya eko nemachinyi ameno, vana sheriff venyu vakuita mari nemi, nokuti isu tiri kuti takapotera. Hino kana vapoteri voita basa rokurwa varivo vega, hauna kuchitozosiyana kane varakashi vakatevera nyoka yamabhunu wakapotera. Ngatiregei kudaro, ngatiite tichiwirirana. Isu maZimbabwenzi ngatitorei zvirema zvedu nazvo mustriti, mapofu edu, because hapana usingaafektiwi nenyaya yehunonzi urwere. Urwere hunoafekta munhu wese. Tinototaura naiye mukomana uyu akanga ari kuyuthi uyu, anonzi ani uyu mufana uyu, akataura achiti waenda kuchipatara akandoona kwakashata, akandotaura kuna president. Tinotozvifarira futi zvawakaita izvozvo. Zvatakutokudza ndezvekuti ndiwe mukuru wemayuthi, chimobiliza mayuthi ako iwe, uvaudze kuti nyaya yatiri kufambira kuti hurumende inzwe zvandakaiudza president, vanzwe zvandakavaudza nokukasira, nokuti it's an urgent, it's a matter of urgent. Chiuyai mustriti, nhasi tatowana munhu achaita kuti zvinhu zvedu zvikurumidze kunzika. Kana wairevesa ndopatichazviona apa. Chimobiliza mayuthi ako iwe, vese vakadzi nevarume, wovaudza kuti mustriti munhu wese takabata maplakazi anoti please remember us, hatina mishonga muzvipatara, tioneivo. Maplakazi iwayo achifambiwa nawo nevanhu vari murunyararo. Hakuna vanhu vanopema nyaya dzokurwara vanoenda vaine hasha, saka hakuna unenge achiita zvehasha. Nemi mapurisa,
tiregei tifambe, because hatisi kufambira nyaya dzokuda kuchinja mukuru wenyu wamunoda. Tiri kufambira nyaya dzokuti nemiwo munorwara kwamunenge muri kumabasa uko munodzingirira mbavha mukavhunika gumbo hamuwani kwekundorapwa kuchipatara, mishonga kunenge kusina. Saka regai vanhu vazvifambire vachiita zvavanenge vachiita murunyararo. Chenyu kufamba muchiita sezvanga zvakaita mapurisa kuSouth Africa. Ndaona pachivhitivhiti vakamira vachingoona zviri kuitwa chete. Kana orova mumwe ndiwo mobata, kana opaza shopu ndiwo mobata. Itai vose vanhu vakadzidza, nokuti tinoziva kuti muZimbabwe hamuimployi munhu kugovernment anoinda asina 5 levels. Kutodziwana 5 levels dzokureva kuti makadzidza munhu makaenda kuchikoro. Saka chiitai vose vanhu vakaenda kuchikoro, kwete kungoita basa rokurova vanhu muchitongobata vanhu muchitongonovharira. Haisi nyaya yekungoti kana wapfeka chiuniform yechipurisa iwo wakutongoti chero zvawaita, nokuti tinoziva kuti mapurisa anofanira kuteererwa. Makutongoti chero zvamaita, pamwe pacho ndimi munotozokonzeresawo noise. Makusvika mungotanga kurova vanhu vozvirwira imoti vanhu vakanga vari violent. Asi mune marovawo vanhu vanenge vachizvifambira. Isu tiri kuda kuita nyaya yekuti batsirike varume. Vanhu vari kurwara vakawandisa muZimbabwe. Ukanzwa percentage yevanhu vane chirwere cheHIV vakawandisa. Iwe Minister of Health haikona kuita somunhu uya wakarara nezamo mukamwa. Wakaona kupi chipatara chakanaka iwe kuna general vakafira muchipatara vachishaya medication, vakashaya rubatsiro muchipatara. Iwe chako chakanaka chiri kupiwe. Kana warwara manje ndo patisada kuzoona kuti uchaendepi. Paripo zvimwe zvokuti mozotituma kupopota manje papapa. Kana ukazorwara wakutanga kukwira ndege yedu uchiinda nemari yedu uchiinda kunorapwa, asi isu vacho uchitisiya tichifa munomu. Ndo zvozotanga kuti popote mozoti tinogara chipopota. Togara kupopota nenyaya idzodzo kuti you are very silly. Papo unozokwira ndege ndiwo uchiinda kunorapwa kumwe, asi uri kuti zvipatara zvakanaka. Unenge woenda kunotsvagei? Vana Sam Njoma zvavakafa kunyika kwavoko, wakawanza kuti vakandofira kune imwe nyika vakazosengwa nendege vachiuya. Wakafira munyika make because unoziva kuti ndiye akazvidzvara, unotoita zviripo izvozvo. Ndozvo zvavakadzvara zvacho zvakanaka zvokuti vanotoongona kuti kufira munyika mangu kuri nani, nokuti hapana chandinotsvaga kunze. Why? Because mangu zvandinowana ikoko ndo zvirimo. Zvipatara muno munogona kutongovaka the way yamunoda. Zvipatara manga muine maavenues muHarare umu. Maavenues akanga achitokosha, aitofira vamwe itobva kune dzimwe nyika. Vana Kabila vapfurwa vakauya vakafira maavenues umu. Makamuripo here? Zvino zvikaendepi manje? Muri kuti zvinhu zvese zvakangonaka. Hamusi kuona kuti muri kutuka vanhu, kushainira vanhu kwatisingazodi kunotitsamwisa ikoko. Tinotsamwa isu because takarwa kuti tigare zvakanaka, asi tinozofanira kubatwa sevanhu vasina zvavakaita. Tine zvatakaita kuti munzi mugare pamuri papa. Pakanga pasingagari minista womunhu mutema, kana meya chaiko kanga kusingaendi meya mutema. Munozviziva imi. Patakurwa taita kuti zviite zvakanaka, imi makutotishainira mototivhairira nemari dzenyika yedu, kutotishainira kuti vanotaura izvo unopenga hana njere because upfumi hwenyika hwakanaka. Inonzi health muzvipatara mune mishonga nyika, muzvipatara zvese zviri pa very stable state yakanaka, hapana chinhu chakashata. Muri kuona kuti munenge muchitituka manje. Muri kutituka. Isu mozoti patakutuka kuti makapusa makutanga kuti vatsvage muwaurayi. Tichiona kuti hamudi zvinhu zvokutaurirana zvakanaka. Tinozotsamwa tikangera tasvika panguva yekuti takadzinga varungu muno mutese chiti tigogara zvakanaka. Tinonge totunzwa hasha manje because tinenge takuona kuti maitinyepera kuti chokutanga. Chinhu chechitu makuti colonizer imi murimi vamwe vedu. Saka alright, isu tibude futi panze tinoita sezvakaita Smith kushingirira kusvika futi dzarira, achiudzwa unzi ibvapo nyika haisi yako. Wakashingirira kusvika futi dzarira, asi achiziva kuti kuvhurira kwefuti kunouraya vana veZimbabwe vakawanda. Saka muda kuti tiite saizvozvo manje, tisvike pakurwa. Mashinga imi baba shuwa matoshinga kuti vanhu vasvike pakurwa, ndo zvamakuda. Muchiramba makavhara parliament kuti vanhu vasvike pakurwa, kugodeuka zverimwe ropa rakambodeuka kuti mugare ipapo. Imi musaida kuita zvinhu zvakadaro imi. Imi ndo pamunozoti tinopopota. Chionai kuti hazvina kunaka zvamuri kuita izvozvo izvo. Hazvina kunaka. Tiri kukuudzai zvakanaka kuti hazvina kunaka zvamuri kuita. Zvokuti munongomirira kuti vanhu vapinde mustreet kugodeuka ropa. Vanhu vapinde mustreet mugoshungurudza dzimwe mhuri. Mumbomutaurira kuti zvinorwadza sei zvamunoita muchiti kana muchisvika kumba munomanyirwa nevana venyu kana kuti nevazukuru. Mobva matora mumwe murume wakaita sa Blessing Mushanga. Momugadzika mumba for 72 days.
akagara ari pasi pousungwa. Hamuna kumutonga, hamuna chamamuita, hamuna kumuindisa kukoti. Kukoti kwacho munongosvika momutaurira kuti dzokera. Vana vake vanenge vachitarisa nzira inobva nababa vavo every day, vachibvunza mai vavo kuti nhai mama baba vanouya rini every day. Mwoyo yenyu hairwadzi yakaita sei nevamwe vanhu? Munongoti kana mama imi muchingowana zvakanaka chete, zvinhu zvese zvakanaka, as long as zvinhu izvozvo zvisingadisturb ZANU-PF, zvinhu zvese zvakanaka. Kuti mufunge kuti kune nyika ZANU-PF yakagara munyika inonzi Zimbabwe, you don't think about it. Munongofunga kuti ZANU-PF inofanira kurarama kusvika nokusingaperi. Mosvika nokusingaperi yakagara pai? ZANU-PF yakagara muZimbabwe. Ndosaka muchinzwa kuti isu maZimbabwe tichipenga. Musafungidza kuti takati tisiko kuZANU-PF, kuti taivako kuZANU-PF ukokoko. Taivako ndikazviramba ini ndauya mumashava ndichishanda ndiri mumashava ndikajoina youth yakanga irimo because kumusha kwedu kwaMutare ndakanga ndasiya youth iriko. Ndikaisiya ndikauya ndikazojoina yakanga irimo. But ndakaona maroere aiitwa vanhu, pakarohwa vamwe mai nembama. Mumwe musi kuchinzi vatadza kuuya president vakanga vachifanirwa kuenda vaMugabe kumasvingo. Taenda kumasvingo ipapo, mabhazi eShabani Mashawa Mines achitakura vanhu mahara kuendesa ikoko. Mai vaindobva vawanikwa vari nemayouth tichiopareta kuti tione vanhu vasingadi musangano. Ndokuwana paine vamwe mai vaya vakati chandiko wangosvikako chindirova mwanangu asi ndiri kurwara. Musoro wawatorova nembama iyoyo ndiwo uri kutondirwadza. Ndokubudisa kadhi ravo rekuchipatara, vanzi tipei kadhi kana muchirwara. Ndokuona kuti vakanga vabva kuchipatara nezuro. Ndiwo musi wandakapfira pasi mbwa ikanongera kuti handichati ndakafakita muyouth, handichafi ndakajoina chinhu chinonzi campaign, chinhu zvekukambena. Muri kuzviona kuti takasiyirei kuti hakuna tsitsi. Saka musada kutimanikidza zvinhu zvisina tsitsi kuti tizvide kuti zvigotinakidza. Ngatiitei, tiite zvinoita kuti vanhu vararame. Inzwai tsitsi nevanhu, hamuna tsitsi sei? Inzwai tsitsi nevanhu, vanhu vawane kurarama. Vanhu vanofana kuwana kurarama, ndokwatiri kuchema. Vanhu vari kufa senhunzi nenyaya yekushaya mishonga. Saka imi vanhu vacho vari kufa ndimo vatiri kukumbira kuti handei wakabata bofu rako chimbo, ano munhu wake asingaoni, bata chimbo muchifamba muchienda, nokuti rinofanira kunge rakatobatawo pulakadzi raro kuti ini ndinotova nechirwere chokuti ganda rangu rinoafektiwa. Kune vaya vane albino problem vataura kuti ini ganda rangu rinoafektiwa nezuva. Zuva rakawandisa muno muZimbabwe. Unenge akasumudzawo zvinoenderana nezvake zvinomuafekta, zvinomukurira kuti mishonga iyoyo unenge achida kuti ive munyika. So munhu wese mustreet handei.